nyika yangu varumewe. Tiyo iyi nyika yangu ndoibata nerudo. Tiyo iyi nyika yangu vakomana. Tiyo iyi nyika yangu ndoishanda nerudo. Tiyo iyi nyika yangu vakomana. Tiyo iyi nyika yangu ndoishanda nerudo. Tiyo iyi nyika yangu varumewe. Tiyo iyi nyika yangu ndoishanda nerudo. Zimbabwe. Yeah. Tiyo iyi Zimbabwe. Yeah. Mutsi chaiwo unoberekera pawatyarirwa. Mutsi chaiwo unoberekera pawatyarirwa. Satore mutsi kuenda nayo kure kure. If you hadn't heard about Oliver Mtukudzi, I think this is the original copy. That was my original copy. Do it now, open up. Mr. Bennett, welcome to Sly Media. Inindonzi Simbarashe Tizora. Yeah. Welcome Zimbabwe, welcome Africans. I love you all. So, Mr. Bennett, you look exactly like Oliver Mtukudzi, except that you have gained more weight or you put more weight. Yeah. A lot of people say that, but I really don't know why I'm like this. I even don't know. Okay, you were born like this. I think, do we have to call Tinashe on this one to verify, or we are good to go? Let's just go. All right, welcome to Sly Media. And we have got Mr. Bennett. Mr. Bennett here is a product of Oliver Mtukudzi, should I say. He was raised and trained by Oliver Mtukudzi, or he was inspired. We have to hear this story as of today. What happened? How did it all start? And to you, Mr. Bennett, chimbonditaura kuti zvakambotanga sei zvemagitari izvi? Zvemagitari zvakatanga ndichiri mudiki stereki, but the disadvantage yandanga ndinayo ndeyekuti kwandakakurira bhozi ndakakurira kumusha kwanga kusina munhu ane gita, kwanga kusina munhu ari into that. So inside me ndaitongozvifila because there was the time yekuti ndiri ndega ndaingotanga kungoridza muridzo and all that. I would feel music pese pandiri. So when I came to Harare, that was 2012. That's when I started to be serious when it comes to music. Then I was inspired by the Lite. So what happened is I started recording in 2017. I did my first single called Bukira. It's available actually on YouTube. So before I even go to the studio, I went to meet the legend, the Lite. So I would hear what he has to say about what I'm going to do. So after the go ahead, that's when I recorded my first single. That was my journey until now. So you had to go and consult the guru kuti zvinobuda here izvi mudhara kana kuti pane zvoda kugadziriswa. And getting from what you told me, kuti you came in is it 2012? You came to Harare. Were you doing the music, or you came on other business, or you came? Because I do understand you come from Mutare, somewhere in Kubocha. Actually related to me somehow, because that's my hometown, Mutare.
vari kumakometisa anhu acho tauya kuno kuharare kunotore masenzi enyu. So, I need you to tell me kuti pamakasvika kuno kuharare 2012 makatangira papi, handiti tikuda kutreka kunoti zvinhu zvacho kune vanhu vari kutanga kuti what is the process like, what do you have to go through to reach these levels, because hatingomukika mangwana makuseni we are now big artist, there's a process. Saka during that process kune vana variko kunze uko vanoda kuziva kuti chii chinomboitika, what makes you tick, what makes you reach these levels, munozosvika sei ikoko kumusoro? Okay, that's very interesting. You know, the first thing I have to say is that it was hard. I'm talking about hard. Yeah. So it was like this. When pandakabva kumusha, actually, I disagreed with my uncle and my wangu, because you know, it's very hard for you to have a dream. Yekuti people around you doesn't understand why you are doing that and why. So ndakauya kuno kuHarare, then ndakatongouyawo ndichingoti I'm just going to Harare. Little did I know kuti I was going to meet some people. I had friends vaitongoitawo zvemagitare. That's when I started loving acoustic. There was somebody akandiudza akati, you know what, wakafitwa nejazz, and I was like, afro jazz, because ndandiri munhu wemuseve. Vana mudara mutukudzi ndaivateerera, but ndaida machezo usingaiti. So yakatongondiudzawo like I didn't know. Then ndakatenga about 3 magitars andakavharawo zvangu nevanogona kuvhara, but the journey was hard, let me say, because for me to discover that I have got this, izvi handichanyatsombourangarira kuti chii chakanyatsoitika exactly, because I remember like I told you kuti somebody told me, ndakati let me just try. I did a cover of Neria by Dr. Mtukuzi. Takatogara zvedu. I did the cover, then I posted it on Facebook. And that time, I want to tell you, Facebook yanga isati yakunyatsokuzikamwa navanhu zvokudaro. I was surprised kuti within a week panga pane ndofunga 500 likes, maviews tasingati supposed taingonotasa likes topatadi tatarova rapera. So I was like, so I'm this good. Ndopa ndakatanga kuita simba. Unfortunately, the clip ndakazoredeletawo nekuda kwevamwe vanhu vakangondivhundutsira vakati, do you know Oliver Mtu? Do you know him? Anogona kuita mawani. And I was like, okay, let me just drop this. But ndakazoshamisika the day randakasangana navo kuti dai ndakangosiya zvangu clip iripo because mudhara harwadziwa. So ipapapo ndopa ndakatanga kushinga, and ndobva ndatenga acoustic rangu rakazovharwawo nomwe musician wandisingatauri zita rake. Ndobva ndatanga kutoita zvandaita, then ndobva ndangopikwawo kune vamwe vanhu vanongonakidzwawo nezvinhu. There was this bishop from another church akati, you know what, you are good, I think you have to just compose something chako. Then I was promoted by him and his pastors to do my first single, Bukira. That was my first time kuziya kuti mustudio makaita sei, mune mic, mune setup yakaita sei. I was so shocked kungofonerwa unza chiuya kustudio, and I was like, studio doing what? Recording. Ndatopinda ndobva ndatoita single yangu iyai, and matambirwo aya yakatanga kuitwa from there up to now. Ndo zviri kuramba zvichingondipa simba because crowd iri kukura, mafans ari kuramba achiwanda, and ndo mafambiro andakaita. But I wouldn't like to say zvinhu zvandakasangana nazvo because zvimwe zvacho zvinotochemedza. You know, it's very painful, my brother. You have a dream of doing something like me as a musician, wounganidza mari yekutenga this thing like for a year. Someone then will just break it. I'm your parent. You just break it like that. But inside you will feel I'm going somewhere. I think I'm someone.
that thing choramba chingokupusha. So that was my journey. And if I can add on to that, nyaya vision zvazvinoita hanzi vision ndeyako iwewe ndiuri kuona. Don't expect the next person to see where you're going because they cannot see where you're going. Iwewe wega ndounoona. So don't let anybody stop you. And on this note, we're going to take you back. Tiroerekava yaneria pano tidzose panenge riri. Ndozvo zvatinoita pano paSly Media. We take you introducing Neria, the cover version by Mr. Bennett Betera. Neria, Neria, oh, sare moyo ganeria, mwari wanewe. Sare moyo ganeria, mwari wanewe. Mwari wanewe ganeria, mwari wanewe. Vanhukazi vana vanwazana kugara senerera sare moyo ganeria mwari vanewe. Sare moyo ganeria mwari vanewe. Mwari vanewe ganeria mwari vanewe. Rufurune zanje kusaura vanodanana sare moyo ganeria mwari vanewe. Mwari vanewe ganeria mwari vanewe. Right, and machona kachipoko cha Oliver Mtukudzi chadzokera to be alive again. And I must say, you are talented. Even vanga usingaone vision vachitaza they are blind. And amungamboti dziri mapofu kuenda kwano wachienda. Because havasi kuona kwamuri kuenda. And I should ask you again, kuti, since you were inspired by Oliver Mtukudzi, I do understand that you've got a band and you inherited some of the band members, Sam Mtukudzi, the late Sam Mtukudzi. I just wanted to hear from you if the rumor is true. Pani Pandaka, let me just say kuti I work with some of them, but what I want for me, for people to see how good I am, I don't want to be like I'm good because I'm working with those who were working with the same Mtukudzi or Dr. Oliver Mtukudzi. People has to see me as me. So now I've got a group of people I'm working with, who I know because what will happen then, if somebody starts a band and take one or much, so it will be like because are you getting me? Yeah. So I was working with some of them, I think years back, but now ndakatanga group nyowani rinova ndiro rakarekodha shingo iri kupisa inonzi Zimbabwe. It's them. All right, and yes, toda zvinhu zviri kupisa because we are always the first. We are always the first to get the talent and always promote the talent. And tinoti kwamuri mimi kana chiri kupisa
chinodzimirwe ngachirire, and toda kuti chirire pano paSly Media handiti. So if you can, oh no, you are going to mutiridzira wakazvirwirira zvacho izvozvo kuti tikwanisa kunga tikupushai kuenda kumhiri kwemakungwa, because from today onwards I will tell you kuti muchatanga kufonerwa vanoda Oliver Mtukudzi muchibata Mr. Bennett Betera ndo the next Oliver Mtukudzi, and we are right here pano paSly Media, and he is going to give out his new track, play his new track live here with the acoustic guitar. Yes, please, the floor is yours. Tiyo hii nyika yangu varumewe, tiyo hii nyika yangu ndoishanda nerudo, tiyo hii nyika yangu vakomana, tiyo hii nyika yangu ndoishanda nerudo. Tiyo hii nyika yangu varumewe, tiyo hii nyika yangu ndoibata nerido, tiyo hii nyika yangu vakomana, tiyo hii nyika yangu ndoishanda nerudo. Zimbabwe, tiyo hii Zimbabwe, tiyo hii Zimbabwe, tiyo hii Zimbabwe. Muti chaiwo unoberekera pavadyarirwa, muti chaiwo unoberekera pavadyarirwa. Satore musi kuenda nayo kure kure, tiyo hii nyika yangu varumewe, tiyo hii nyika yangu ndoibata nerudo, tiyo hii nyika yangu vakomana, tiyo hii nyika yangu ndoishanda nerudo. Vatambi vebhora, varimi, vaimbi muZimbabwe, zvicherwa zviri muno muZimbabwe zvinoyevedza zvisere mambo. A beautiful track from him. A beautiful track. If you listen to the lyrical content, yeah, you understand. And let him rearrange and tell us what it really means, the song. Ndiyo nyika yedu ya Zimbabwe. Zimbabwe isong yandakanyora nemoyo wese nepfungwa dzese nesimba rese. Song inonzi Zimbabwe iri kutaura nezvenyika yedu. You know, we know that we are going through a lot and some of the things are not moving well, working well for us, but at least we have got something. So that's something ndochandrutaura nezvacho, what we have, because we have to value it at the end of the day. So I'm talking about how beautiful my country is. We have got farmers, we have got like Kunana Victoria Falls, Wange, we've got Great Zimbabwe and many things. We have got minerals in Zimbabwe, we have got talents in Zimbabwe. And I was saying, so with all these things, ndinobata nyika yangu nerudo, ndinoibata nehanya, because I was born in Zimbabwe, I was raised in Zimbabwe, and I am living in Zimbabwe. So that's what the song is talking about. And that's what the song is saying, in short. All right, I do understand. And coming to that note, and streets,
pano release album rao is, and people are coming up with mixed feelings. They're coming up with mixed feelings. Do you have anything to say? We know he's a big name, and people are afraid to say something because he's big. But calling a spade, I just want to ask your opinion of the album that was released on the 31st of December last year, by New Year. What is your comment? My comment is this one. You know, like what my mentor always says, Kuti, you don't sing anything when you don't have anything to say. So for that one, I will leave it to Wingity because he is the one who created the songs and ndiye ari kuziya meaning yezo akataura. Inini zvangu what I know is munhu paunotaura chinhu kana kuti paunoimba especially you are inspiring something to people. Pane muono uri kuona. I think it will be very wrong kune vanofunga zvavanenge vachifunga like what I was seeing kuti vamwe vanenge vakuitora in a political way and all that. Just like Zimbabwe, it's a national song. It's not a party song. It's a national song. Anyone can use it. I was singing about Zimbabweans all over. I'm talking about ZANU-PF, I love them. I'm talking about CCC people, I love them. You see? So it would be wrong now if somebody hear it another way. I think he was supporting ZANU-PF. Yet they are my fans, I love them. Someone would say, no, he was saying Pamberine CCC. They are my fans, I love them. So sometimes as musicians, I think people have to understand one thing, that we unite people. Because there is nothing a person can do or say chinoputsa ukama kana kuti chinoputsa nyika yake. Maybe he's trying to build or to say something that is bad, which is good for him to say that. Then kana paine chinenge chichitwa chakashata chogadziriswa. Like inini ndakataura about Zimbabwe. Inofana kuonekwa muonero unenge uri right. I think people should stop saying kuti I think he's supporting, because I think kuti vanenge vakuto divide vanhu. Because imimi mukoma mukaita chakashata ndichikuona ndikati mukoma zvamuri kuita izvi zviri wrong, which means I love you. A person who loves you say zvinhu mapfekera makaita boots, I think masunga shulet munogona kudona, I love you. But it will be wrong to those people, because I saw kuti kune vamwe vanhu, like ndanchiverenga zvangu ma comment section, kune vamwe vanhu vanenge vakuda kuita like kakurwisanisa according to what to their own understanding and thinking, and according to what is in their heads. Because kutori ne vamwe vanhu vatongori ne pfungwa dzedze kungopesanisa. Saka if I say ndiyo inyika yangu yeZimbabwe, anobva aona like ameno matorero anongozviita to an extent yekuti anozvibudisa kune vamwe vanhu zvato ne wrong way. Ndo point yangu zvangu nemaonera angu. Okay, I thank you so much for your comment and point. As we know kuti munhu wese ane meaning yake. Zvotambotaura kuti vision yake munhu yakasiyana ne vision yako yauri kuona, saka you do not expect to say the same things, because asi maziso ako, asi ma lyrics ako, and maonero anoita sei anosiyana. And moving on that note, you Mr. Bennett Betera, as an artist, where do you see yourself in the next coming, let's say 2 years? Because I got 5 years, can COVID once go to for takenda paten. Ndrukukura. Makuri acho ari kutotyisa, because you know ukaonawa kungo recognizewa like uchitoya kutown uchifamba, sometimes unogona kunga utori ne meeting wakatononoka, but unongoshoona mafanzi vachikumhorotsa vachitorwa newe mapictures. Zvinotaridza a bright future, zvinotaridza kuti I'm going somewhere. So inini hangu my aim is to raise the flag of this country, to just raise kuti there is Zimbabwe. Because if you see kuti
why ndakaimba song iyi is because some of the people they are not even recognizing our country. So inini kwandiri kuda kuenda ndekwekuti kunzoko just like ana amapiano they are everywhere, even our own artists vakutotedzera maamapiano. Just that's why I'm taking this journey. That's why I'm doing what I'm doing, because this is something which was created in Zimbabwe. So I want it to be out there. People kuti vari kunziwo vatanga kumboridza wamaridzira andiri kuita iwaya kuti mabatira anoita mukomana. I want them all kuti vatange kubata maacoustic out there. Mabatira andiringe ndichingoita iwaya nekafew keZimbabwe like. Ipapo muchiteedzera zvaOliver Mtukudzi vakaseta pace ravo, and kune vamwe vachikutoramba vachiteerera Oliver Mtukudzi although he's long gone, and I believe kuti imimi we are here now to fill in that gap kuti legacy irambe ichita sei ichienderera mberi. Aiwa, rambai makatsika ipapo pamakatsika handiti. And on that note, aiwa chimondiroverwa kamwe kaOliver Mtukudzi. Your favorite from Nelly, I know you've got another one. Yamunorova, Yamunoziva, you've got so many tracks, Oliver Mtukudzi. And they still love Oliver Mtukudzi. We still love Oliver Mtukudzi. Rest in peace. Rova yezve makasungunuka. My favorite, Mama Mando Misira, because all songs are my favorites. Saka ngatinzwe esema songs. Iwe mkuru, kuru we. Iwe mkuru saunona mkuru wa. Wona derewe ya wona wonde. Ini derewe ya wona wonde. Iwe mkuru saunona mkuru wa. Iwe mkuru saunona mkuru we. Wona derewe ya wona wonde. Ini derewe ya wona wonde. Asidi atareru saimo. Sinaru kuso kusichira kaganto kune. Sidi ata. Asidi atareru saimo. Sinaru kuso kusichira kaganto kune. Sidi ata. Iwe mkuru saunona mkuru we. Iwe mkuru saunona mkuru wa. Ini derewe ya wona wonde. Ini derewe ya wona wonde. Maziva patambotaura kuti my favorites makati ese my favorites aiwa rova ikamwe, because people are starved of entertainment right here in Zimbabwe, and we have got these beautiful talented artists not getting that platform to perform and overshadowed by other artists. But anyway, here at Sly Media we give everybody an opportunity to shine once again, and we're going to give you an artist, our guest artist, our surprise artist that you're going to do impromptu collab that we would create here on the station, just to unite people, to bring out the best that they can with other Zimbabweans and work for a positive cause, because we also need that positive energy, because energy, transfer anditiitaziva chimbotoera kuti kamwe, because ini ndofunga ndakutonakirwa handisi kutoenda ku Chenga taima na baba. Chenga taima na baba. Chenga taima na baba waeka.
wakazanya pakwirikwiti ukararama ndokuzanya pakwirikwiti ukararama vakakupfumbamira pahondo tekukupfumbamira pahondo iwe vakazanya pakwirikwiti ukararama chipo cha Mwari kuva navo chipo cha Mwari kuva navo chido cha Mwari kuva navo chido cha Mwari kuva navo vakazanya pakwirikwiti ukararama ndikuzanya pakwirikwiti ukararama vakakupfumbamira pahondo ndikukupfumbamira pahondo iwe Wow, beautiful. This is what is being produced here in Zimbabwe with Mr. Bennett Betera, my homeboy, mwana wekubusha from Mutare. Yeah. So to all Mutare massive crew, big up yourself. Ndakuisa chirasta mkati. You know, I'm very happy with the way Anawasu are going to support. You know, I think now people have come to realize that we are Zimbabweans and we have to be proud of who we are. I'm very happy. I'm getting calls from them each and every time. Nawasu, I love them. I love you all. Okay, Anawasu. Okay, since Anawasu haripo, vanokubata say if they want to get hold of you, if you can give them your number, because vanosara vachizotinetsa kuno kusila kuti ko munhu iyama munaye paya namba dzacho ndedzipi, tipei namba dzacho. Okay, my numbers are 0777 22 43 20. Ndodzi pa WhatsApp, ndodzi pa calls. Let me repeat it again. 0777 22 43 20. And pa social media, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, zvese netwitter ndoshandisa zita rekuti Bernard Bukira Betera Music. Vanongonosearcha ipapo Google Bernard Bukira Betera Music. All right. And tisati tapedza kudai, so any words for the other upcoming artists out there? Towanza kufarira kusapota mayouth because ndiwo future yedu. Takaregedza kusapota muchiro adiki kudai, so tozosapota hani? Who is going to be there for us? So any words that you'd want to give the upcoming artists? Okay, first thing first, I like to say, don't be underrated by anyone. Don't let anyone ruin your vision. And ngawasanyanya kutora ma ideas. Let them bring whatever they are feeling. That's the first thing and the best. Zvavari kunzwe munhu zvauri kunzwe wewe kuti izvi ndozvandira kuita, just bring out that. Kutori nevanhu vachatanga kuda izvozvo and you will be supported nekuda kweizvozvo. If you are a visionary, don't ever ask anyone what they think about you, because zvinoitika manje ndezvekuti kune vamwe vanenge vakuona kuti uyu anenge ane pfungwa dzakadarika dzedu. What they will do, vanokupa ma-words ekuti iwe pana vakambozvitraya vakazvitadza izvo. Saka chandinoda kungutaura ndechekuti don't be underrated, don't be discouraged. Nzira yacho inoita kunga yakaoma, ende inenge yakaoma especially kana uchatanga usina kana umwe munhu anokuti uya kuSly Media, uya uite interview, uya kuStudio 7, uya uite interview, uya kuStar FM, inenge yakaoma and you will be like ndichazvikwanisa here. Ndakaita mayezi akati zvekuti ndakatomboti
I don't think kuti I'm that person now. Zvandira kuita zvazviti, but now nzwisisa manje kuti kana ukango All right then. Anytime you need a lover, call on. I'll be waiting. Anytime you need a lover, call on me. My heart is aching. Call on me. Anytime you want to. Call. Chichiri kuitika music career yavo kuti vari kuzvifambisa sei and chatakatarisira kuti tiitirwe naMr Bennett makore ari kutevera, since vatipawo maadvice kumayouth kuti vanga vachifamba nevision yavo. Mayouth believe zvavanobelieve, and let it be that it will attract the right people. It might take some time, but eventually it will attract the right people. So don't be moved, don't go off course, stay in your own lane, and the rest will fall in place. And apanas takumira pano toti chisarai, but as we go along takupedzisa kudai tichamupai surprise kenyu kari kuita sei kari kutevera. So stay tuned on Sly Media. Zita rangu ndinonzi Simba Rashetesora, and we are here to uplift the young, the talented musicians in Zimbabwe and all over Africa. AKA Zimdada, from alongside Bennett, Betera. What a fusion, pure Africanism, is the thing. Bennett, play it. Zimbabwe, Zimbabwe. Zimbabwe, Zimbabwe, inyika yedu. Iyo Zimbabwe, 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 inyika yedu. Asinerudo chete tinoivaka, kana tikapatana tinoivaka. Asinerudo chete tichaivaka, kana tikapatana chokwadi tinoivaka. Zimbabwe, Zimbabwe, iyo Zimbabwe, Betera iyo Zimbabwe. Tiyo inyika yedu Zimbabwe. Tiyo inyika yedu toibata nerudo Zimbabwe. Tiyo inyika yedu Zimbabwe. Tiyo inyika yedu toishanda nerudo Zimbabwe. Iyo inyika yedu inotongoda kubatana kwega. Tobatana pachedu tigoshanda nerudo. Iyo inyika yedu inotongoda kubatana chete. Tibatane tiite chinhu chimwe. Tirivana vanyamunu sei tichisarudzana, sei tichivengana. Tofanira kubatana. Zimbabwe, usandipise tsitsi kuparadza upfumi wawinawo. Ndewako ubate zvakanaka, ramangwana vana vagodya mukaka. Iyo Zimbabwe, iyo Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe. Zimbabwe, iyo Zimbabwe. Thank you.